Mutungamiri wenyika yeSouth Africa Cyril Ramaphosa votarisana nenjodzi yekubviswa pakuva mutungamiri wenyika zvichitevera kushanyira kwavakaita Emmerson Mnangagwa kunyika yeZimbabwe. Makadii vateereri nevatariri vechivhitivhiti chedu cheShuviro TV, tinokuchingamidzai zvakare kune rimwe vhidhiyo uye tinokutendai nerutsigiro rwenyu kwese kwese kwamungadai muchitiona muri. Kuti musaputsane nenhau dzatinokupai zuva nezuva, ndapota bayai bhatani rakanzi subscribe kana musati, uye shayaiwo mavhidhiyo edu, kulaika mavhidhiyo edu nekunyorawo pfungwa dzenyu mucomment section maringe nezvamunenge muchifunga pamavhidhiyo nenhau dzatinenge takuunzirai. Topinda munhau yatakuidzirai nhasi zvizere. Cyril Ramaphosa vanova mutungamiri wenyika yeSouth Africa vopinda panjodzi yekuda kubviswa pakuva mutungamiri wenyika iyi pachishandiswa nzira inonzi yeimpeachment. Izvi zvaitika mazuva mashoma vachangobva kuZimbabwe kunoona Emmerson Mnangagwa. Zviri kufungidzirwa kuti ndizvo zvakonzeresa kuti paitwe puresha yekuti vabviswe pachigaro. Kubva zvavabva kuZimbabwe, Ramaphosa vanga vachibvunzwa nezvizvarwa zvemuSouth Africa kuti sei vakaonekwa pamavhidhiyo uye pamifananidzo vaina vaWicknell Chivayo, avo vari kunzi vari kutsvagwa nemapurisa ekuSouth Africa nekuda kunyaya yefraudi yemari yakawandisa chaizvo. Asi nyaya yava kuda kubvisa Ramaphosa pachigaro inyaya yemari yakambobiwa kumunda wavo mugore ra2020 pafamu pavo, panonzi pakabiwa mari inodarika 500,000 iyo yavaichengetera musofa ravo. Nekudaro zvinonzi pane matsotsi akapinda pafamu apa akaba zvinhu zvakawanda zvinosanganisira mari iyi yakanga iri musofa. Ramaphosa vanonzi havana kumhan'ara nyaya iyi, asi pane mumwe wevanhu aimbovashandira anonzi akazonomhan'ara kumapurisa achiti Ramaphosa vakambobirwa mari yaisvika 500,000 vakasamhan'ara kumapurisa kana kutaura nezvazvo. Nekudaro vaifungidzirwa kuti vanenge vaiita inonzi money laundering kana kuti kuchengeta mari keshi yakawanda zvisiri pamutemo. Kuchengeterwa kwaiita mari iyi musofa kwakasimudzawo zvakare mibvunzo muvanhu kuti dai yanga iri mari yainge yawanikwa zvakanaka, sei yaiwanikwa musofa. Uyewo kunge vaine mari yakawanda zvekusvika kuma500,000 according to mitemo yekuSouth Africa hazvisi zvinhu zvinotarisirwa kumapublic officials akaita semapresidents, mamembers of parliament nevamwe vanoholda mapublic offices. Nekudaro kuva nemari yakawanda kudaro kwaingoreva badzi kuti Ramaphosa vakanga vaita nzira dzisiri pamutemo kuti vawane mari iyi. Nyaya iyi paikangozivikanwa, mapurisa emuSouth Africa akabva alonja investigation, uye kana dai Ramaphosa vaizowanikwa vaine mhosva vaifanira kubva vaitwa inonzi impeachment kuti vabviswe pachigaro nekuti vainge vavioleta mitemo wemapublic officials uyo usingatendere vanhu kuti vabate mari inosvika 500,000. Panguva iyoyo pane komisheni yakagadzirwa kuti iongorore nyaya iyi. Komisheni yacho iri kufungidzirwa kuti yanga iri yeANC, rinova bato rinotungamirwa naVaRamaphosa nekuda kwekuti yakatsika nyaya yacho. Uyewo Ramaphosa pavakabvunzwa nezvemari iyi vanoti imari yavakawana burikidza nekunge vatengesa rimwe remabhufalo avo pafamu yavo, nekudaro pakanga pasina chakaipa chavanga vaita kuti vawane mari iyi. Asi kubva zvavabva kuZimbabwe, Julius Malema vakazodzorera nyaya yacho kuConstitutional Court yemuSouth Africa. Uyewo panga paita mibvunzo yakawanda kuti sei Ramaphosa vaingowanikwa vaine vanhu vanoita zvekutyora mutemo uye vanowana mari nenzira dzisinganzwisike. Izvo zvakazopa kuti vanhu vafunge nezvenyaya iyi yakamboitika muna 2020. Julius Malema pavakadzorera nyaya iyi kuConstitutional Court, Constitutional Court yakazotonga kuti zvainge zvakakodzera kuti parliament yemuSouth Africa itange process yekuimpicha Ramaphosa. Kuimpicha president kubvunza vanhu vanogara mudare reparamende kuti zvakakodzera here kuti president vabviswe. Kana vazhinji vacho vakati ngavabviswe, president anobva abviswa sezvakangoitwa muZimbabwe pakabviswa vaMugabe nemajority yeparliament yese.
vana muzvinafundo vari kuongorora nyaya iyi vari kuti zvinogona kusaitika kuti paramende iimpiche vaRamaphosa nekuda kwokuti vanhu vazhinji vari muparamende ndevekubato raRamaphosa rinotonga, asi ivo pachezvavo nekuda kwenyadzi vanogona kungobva vega voita step down. Nyaya iyi inyaya iri kudhivhelopa. Tichakuudzai nezvayo sezvachange ichidhivhelopa. Tinokutendai nekuona mavhidhiyo edu uye musakanga nekusubscribe.